nezuro. Okay. Makasimuka kuti taura. Wangu taura izvi. Alright. Ndakaona nyaya iyi yemukomana muzukuru wenyu uyu. Mungatitsanangurire muzukuru wenyu handiti. Mungatitsanangurire muchidimbu kuti chii chaizvo chakaitika kuti azopinda muchidimbu chakaitika ndechekuti mudzimai akanga akungoita kunge hamene pfungwa dzake dzasina kugadzikana because tatabva kufirwa nemwana handiti. Tabva kufirwa nemwana wedu anga ine 13 years muna December imomo. Then after 2 weeks pane zviitiko zvakawanda wanda zvakanga akungoita zvokuti kana vanhu vemunharaunda vakanga vakungoshamisika naye. Saka akazosvika pakuti handichadi musha, ngatitengesei musha. Kobva from 21 to 24 December ndopaaitaura izvozvo. Ine ndakazosugesta kuti no, iwe kana wati zvemusha hauchadi kana hatitengesi musha, iwe ngatichita kuti Robert ureva muzukuru iyeyo kuzosungwa, chita kuti Robert auye kubva kwababa munini, auye azogara pamba, asare nevamwe vana nherera, vana vaamai vake vataigara navo, because takashiyana nherera idzi inini nemunin'ina wangu. It's 24 December. Then musi wa25 early in the morning ndakutonzwa vakutofona, iye Robert wacho asati atodzoka pamusha ipapo, vakutofona vakutotaura kuti Robert wenyu uyu akasiya repa mwana. Ndikati maona sei kuti akazvikanzi mwana amuka pakati peusiku panapa, kureva kuti 25 December early in the morning amuka achichema ari kuti iye apa pangu pari kurwadza achinongedza panhengo yake. Hanzi saka ndabatidza malaiti ndikatarisa ndabva ndaona kuti mwana akatodhemejeka, mwana akatorarwa naye nemunhu mukuru. Ende imwe language akandishamisa ipapo ndeyekuti vaiti vaona pakatozara nemhuko yake pakatozara maspam handedi. Saka kobva ndatovabvunza usiku hwemangwanani wakuti imimi kana muchireva kuti nhengo yemwana yakazara hurume yakadhemejeka, ende saka Robert atouya here pamba apa zvaizvozvi zvikanzi aiwa paya paakanga achinyora maexams kutaura way back muna November, mid November ndo paakanga achinyora maexams achibva pamba because pamba peri padhuze nepachikoro. Saka ndakamutini paakanga achinyora maexams manga musati mashaikirwa nemwana wenyu? Takanga tisati tatoshaikirwa nemwana nokuti mwana akarwara musi wa28 November achizoshaika musi wa8 December tichimuradzika musi wa10 December. Alright. Saka ivo vari kuti mwana akarepwa musi akarepwa before kushaika kwemwana wenyu. Before kushaika kwemwana, asi vazviona musi wa25 December. Ende vatozviona through kuti mwana amuka achichema. Uyu Robert musi wekushayika kwemwana wenyu parufu anga aripo here? Akatouya panhamo ndiye aitonyora mari dzechema chichi. Alright. Okay. Pane pananda kuguridzira sori yenyu. Pfuurai mberi pamamuchitaura kuti pamamuchitaura pfuurai mberi yenyu. Right, ndo pandiri kuti 25 December eyo vari kutaura zvekuti vari kuona hurume panhengo yemwana. Vaona vanotisa futi kuti mwana akatodhemejeka akarara nemunhu mukuru. Ano panakavabvunza ndikati alright, imimi zvamuri kutaura ko hurume hwabvepi kana imi muchitaura kuti Robert mabvunzisisa mwana akati Robert ndiye akandibata, ndiye akandiita zvisina basa. Saka hurume muri kutaura kuti hwanga hwakagara pai panhengo yemwana. Ndo pavakasandura mutauro wavo kobva vati pamwe hurwa. Saka ndo pandakavabvunza ndikati hapana here mumwe munhu wechirume abva pamba apa zvaizvozvi? Zvikanzi hapana. Saka ndobva ndavati inini chienda kana kunze kuchingoedza 25 December Christmas iyo, chiendai pamusiso hospital mundoona kuti chii chaizvo chanyatsoitika chamanotisa panhengo yemwana. Pamwe zvingodaro pamwe aita mota riya handiti kana kuti or something. Saka havana kuita saizvozvo, vakabva vakwira bhazi kuuya kuno kuHarare. Kobva takutotanga kunetsana musi wa25 December iwoyo kumazuva rodoka.
akoma uya nemwana kuno kusei inini tawirirana pakuti endai nemwana kuchipatara vakatanga kuti ini haundimanikidzii izvozvo ndichaenda pandinenge ndakudai ndii ndakatakura 9 months saka zvauri kundiudzira kunoku ndatouya kuzotora minamato yangu nokuti ndakanzi kana gore rino kana ndikasatora minamato iyoyo gore rino ndinogona kufa gore rino risati rapera ndikatevera mwana kutaura mwana wekushaya takatoona kuti zvine mhirizhonga mukati ndakabva ndanyarara sa 26 December vakazotorana nemuroora kobva vaenda panonzi pamachembere kobva vanotarisisa mwana pamachembere echipostori kobva vanotarisisa mwana kobva vadzoka neripoti yekuti mwana anonzi anombozvikwenya kana kuti pane munhu akamukwenya saka pamwe maybe mapamba aya ataimupfekedza pamwe ndo akumuafekta izvizvi hapasi tichataurwi zviya zvekuti ndamboona hurume saka ndakazongonyarako bva tangodzikamisa pfungwa dzedu kati saka pamwe saka zvavari kutaura ivo pamwe ndizvozvo pamwe pane kukwenywawo kwakaita kwaakazviita then 27 December vari kudzokera kumusha 28 December ndobva vafona futi zvikanzi aiwa mwana akatodhemejeka mwana asi kutogona kufamba ari kutozviitira weti chichi saka ini ndakazongovapindura ndikati ini nyaya dzenyu handichazivi nyaya dzamuri kutaura saka ipapo musi wa28 iyoyo ndobva vakatozoita police report kana kuti vakaenda kuclinic vakati nokuti pasina communication yakakwana kubva ipapo musi wa31 December ndichidzokera nini kumusha ndopa ndiri kutofonerwa nemapurisa epazaka polisi vanzi mudzimai wenyu pane kesi iripo yekuti mudzimai wenyu mwana wenyu akabatwa chibharo nemuzukuru saka taida kuti tinzwewo rutivi rwenyu kuti munoti kudii ndopa ndakatoti ndavamana gutu ndiri kudzoka ndiri kutouyawo ikoko kuzaka ndakuna naRoy ndopa mapurisa aya pavakafona vakati aimimi chinangai pamba musachauya papolisi pazaka ndaenda pamba paya yanga iri 31 December yako manheru ndobva ndazofonerwa zvikanzi uyai pachinorumba pane inonzi chinorumba business center kobva ndamhanya ipapo mapurisa aya kobva vatondibata muroda kutaura halo alright mapurisa aya ndobva vatonditi pinda mumahindra tinoda kuti utotiratidza kumba kunogara muzukuru wako kumba kwemunin'ina wako handina kuita nharo ndakutova director uraiso vachingosvika pamba pemunin'ina wangu paya hatiri kudawo Robert Maregere zvikanzi Robert Maregere ari kushanda pamusha pane pamusha paanga akutoshandawo zvekungochengeta vanhu vacho vanga vari kunze kwenyika saka akanga achitongoenda zvekutonorarapo kubva vatoenda mapurisa aya kwakutosunga Robert uya musi wa31 vanhu vakazozara kuti happy new year Robert atova mukati then musi wa2 imimi muchisangana nemapurisa aya makaedza here kuvatsanangurira situation iyi kana kuti havana kuda kukuteererai? Hapana, ndo zvandiri kutaura kuti pavakandidaidza pachinorumba business center apa vakangosvika nokutonditi pinda mumotikari utiratidze kumba kwemuzukuru wako tine mainvestigations atinoda kuita saka ndaigona kuti ndivarambire ndakatongopindawo ndikatoiswa pakati kumberi kuyako kubva ndatovaratidza famba isuwo kusvika vasvika panhingiri vachingosvika ndobva vatokanda njeni kuna nhingiri kuna Robert uya watoti wakaita sei mwana wakasiya waita sei Robert uya ari kutopindura kuti hapana zvandakamboita zvanzi uchanotaura kumberi kubva vaitofonerana ndofunga nevanga vasara pamwe kuchaji ofiseri saka inini kana mukana wekuti ndikati ndakawana wekudingira mupurisa akatozondifonera zviya zvekuda kutozama kuda kunditsvaka kuti nditsvage mari rekuti tiwane gweta rinomumirira mufana saka pane paindifonera achiti handina vanonzi vamutema vanogona kupedza masports chimimi chingotsvagai mari hamuna mombe here kana ndikati inini handina kana mombe izvozvi situation handiri ndakabva munhamo apa ndakusangana futi nedambudziko rakakura kudai saka iye mupurisa uyo aitoti haiwa kana ikawana loya mufana wayo anogona kuita sei anogona kubuda nemamiriro akaita nyaya yake but tichizonyatsoumubvunzisisa manje ndakuda kuchatsoziva bhozi pandaibvunza mukadzi aiti
ripoti yekwachiremba ine mupurisa. Ndikati ko mupurisa wacho ari kutaura kuti zviri kunzi chii? Mukadzi wacho ari kutaura futi hapana chandiri kuziva kuti pakanzi kudini. Saka ndakazoita zvivindi zvokumubvunza iye mupurisa wacho ainzi Maseko. Ndakumuti ko nyaya yanhekeri inyaya yechokwadi here maonero amuri kuzviita? Mupurisa andobva atoti Dr. ripoti iri kutotaura kuti akatozviita akatobata mwana. Kofanira kuti all right. Saka yakazongosvika pakutopinda mukoti musi wa22 January. Mufana akatoconvince. Maivemo here mukoti imomo? Ndakaenda kukoti kwacho ikoko, but pane chiitiko chakaitika chekuvharwa kwemadhoozi kuti mwana anopinda here opupura, vanhu vese vakatobudiswa kunze. Saka inini ndakazama kuda kukumbira kumaprosecutors aya. Ndakazama kuda kutokumbira kumaprosecutors kuti ndinoda kuti ndipewo uchapupu unomirira muzukuru uyu. Nekuti chiitiko chinyaya iyi handina kana chandiri kunyatsoziva kuti zviri kumbonyatsofamba sei, kana pepa racho rekwadhokta, kana kuti ndizive apa ndinoshamisika kuti mwana kubva nguva yese aingotamba zviri normal achiita sei, asi ndinonzwa mukadzi aitaura kuti mwana akadhemejeka akaningire. Saka ndiri kushaya kuziva kuti sei tisina kana kachiratidzo hako kekumboona mwana kana kurwara kana kuradza kana kukaminawo zvako. Saka ndaida kuti ndimbozama kupupura zvandinenge ndiri kuona zviri kuitika. Ndakakirashwa my point down. Unenge unoda kungorevererawo muzukuru wako. Panguva yese iri kuitika zvinhu zvese izvi, vadzimai venyu vanga vari kupi, uyezve vaitaurawo kuti kudii saidhi ravo pamusoro pemwana? Vakanga vachingotaura kuti ivo vakanga vachitotaura izvozvo zvokutotsinhira kuti Robert akadhemeja mwana, Robert akaremadza mwana wangu, Robert. Saka anga ari munhu wokuti ndanga ndisingachafaniri kuti ndinyanye kuvabvunza, nekuti ndikavabvunzisisa vakutoti iwe unoda kureverera kuti muzukuru wako iwe, saka unofarira here kuti muzukuru wako akarepa mwana? Ukama hwaadzimai venyu naRobert kumashure uku hwanga hwakamira sei pasati paitika chiitiko ichi? Ukama hwavadzimai naRobert hatongoti nevazukuru vacho vese zvavo hwanga husina kunyatsomirawo zvakanaka, asi kuti inyaya yekuti vavarira kuti unewe chingozviva kuti handina kwandingavaisa vana inherera. Okay. Mungafungidzire kuti chakakonzera kuti vazopomera muzukuru wenyu uyu mhosva iyi chingava chii? Kuda kumufikisa, kuda kuita sei? Chandinofungidzira ndechekuti vakabhoikana nekutonominata kwandakanga ndaita kuti aiwa zvemushai hatitengesi, itai kuti Robert asare aripo pamusha ipapo. Ndiri kufungidzira kuti ndo zvinongadaro zvakatongovarwadza kuti saka rega ndimukaurise Robert iyeye. Alright. Imimi mataura kumashure mukati pakaita report yakanga ine papa nevanhu 2 nemuroora. Muroora uyu wamuri kutaura anga ari ndiani muroora? Mwana mudzimai wefirst born yedu ndiye akaperekedza vamwene kuenda kwavanoti kumapostori, kumachembere vechipostori. Vakaenda musi wa26 December kuHarare uko. Kuno kuHarare kuHopely. Alright. Ndichitarisa paripoti yandiri kuona panapa iri kutaura kuti makazoenda imimi mukazonoenda kunana chiremba kuHarare mukanowana ripoti inoratidza kuti mwana haana zvaakaitwa. Wangu. Mwana makamutora sei? Chakazoitika ndechekuti mufana uyu Okay. Hello. Muchiri kundinzwa? Mukoma?
Hello. All right. Dzaitirambe tichiedza kutaura namukoma vachitaura nyaya yavo. Dzaitirambe tichiedza kufona. Right. Pinge vanogona kupinda call. Alright, ticharamba tichiedza kufona. Right, regedzai nditi nyaya yatinayo panapa mhuri yeZimbabwe inyaya yemukomana wamuri kuona paskrini. Regedzai right. Takaona nyaya iyi paCrime Watch, anonzi Robert Maregere ane makore 18 anova nherera akapomerwa mhosva yekubata mwanasikana ane 5 years chibharo. Saka ava ndisekuru vake vatatu kutaura navo. Toda kumbonzwa nyaya iyi, toda kumbonzwa kuti zvakanyatsofamba sei, uyezve imimi semhuri yeZimbabwe munokwanisa kuvabatsira sei. Nezuro pandakainzwa nyaya iyi ndakambofonera mamwe magweta kuti tikwanise kuwana kuti munhu yangabatsirwe sei. Asi pandakataura nerimwe gweta rakanditi panoda mari inosvika iyo $400 kuti vakwanise kuwana yatingati condonation. That condonation ndo ichazobatsira kuti vakwanise kuwana judgment, and then pawanikwa judgment panogona kuchizoita yatingati iyo review of the case. Regedza vari kufona zvakare, dzaiti vada here mukoma. Dzaitifone zvakare, tifurire mberi. Hello, sorry, tambengeta. Alright, bazointerruptwa ne-incoming call yapinda. Alright, no, that's fine. Pfura yenyu mberi. Right, saka ndiri kuti inini mudzimai azotengesa zvinhu zvese kumusha uko Chinyararire, ndobva aenda kwaMutare ateera sisi vaya vanoita zvemanjuzu kwaMutare. Ndobva vatonogara ikoko vachiita zvemanjuzu, hapasina communication pakati pangu naivo. Kana ndakuti ndikatraya kuda kuvafonera vakandibloka manumbers. Then end of January, then hello, muchiri papo sisi vemanjuzu ava vakabva kupi? Sisi vemanjuzu ava ndio sisi vavo vakauya panhamo vakaita zvavakaita, vachizovapa mhiko dzekuti vange vachimuka 1 o'clock AM kuenda paguva kunocherera zvavakasiyira munin'ina wavo. Alright. Sisava pasati paitika nyaya idzi, ukama hwaona nemunin'ina wavo hwanga hwakamira sei, uyezve imimi maiona sei sevanhu vanga vakaroorana? Tisati tawirwa nedambudziko rekurwara kwemufana uyu nekushaya kwake, vakanga vakatoblokana manumbers zviya zvekuti mudzimai aitotaura kuti sine ushereketwa hwavanoita hwavanondiitira muupenyu. Saka vanhu vanga vakamakana nekuti wangu mudzimai wanga ari wechipostori. Then uyu vamai guru ava vakanga vachiita zvavo izvozvo zvana manjuzu zvemasha nezvekuenda kumamvura izvo. Alright. Saka ukama hwangu wapo pakudonha kwaita mwana uyu, vachibva vatotanga kutojoinisana kutotanga kumwa madoro iwa nemafodya iwaya. Alright. Vazoenda vaenda, imimi mabva parufu, uyu mukomana asungwa apinda mujere. Vadzimai venyu ndo pavakasara vakatengesa zvinhu. Ya mukomana atotongwa ndo pavakasara vakutengesa zvinhu. Ini ndava kuno kubasa. No vatengesa zvinhu ndobva vatotiza Chinyararire kuenda kwaMutare nemwana uya wavaiti arepwa. Saka imi makazotanga kuziva sei kuti chii chakazokupai alamu yekuti muti
something is not right kumusha zvinhu zvatengeswa. Ndiani akakuudzai, makaziva sei? Vana sekuru ndofunga panga patoita 3 days vatobva kumusha uko. Vana sekuru ndo vakatozoti musha wako radongo, mudzimai akatoenda akatoonekwa nemitundu akakwira bhazi remutare. Ndofunga kwa zvazvo kunana 29 December 29 January I mean. Haana kukuudzai? Hapana chaakambotaura pamusoro pekuti? Hapana kana chaakataura, akangoenda chinyararire. Pandakazozama kuda kumufonera ndichida kuti ndinzwe kuti zvii zvanetsa kuti uzongotiza musha usina kana kuoneka, ndo pandakablokewa. Saka February wese wakapera tisingataudzani. March ndakazotanga tongoti end of February ndo patakatanga kucommunicate naivo sisi vacho vaya vemanjuzu, ndo pavari kutsinira vari kuti muzukuru wenyu akaita uroi, akadhemeja mwana zvisingaiti kuno kuti mwana akanga agara achibuda urwa kunhengo yake, akanga akatozoenda naye kune madokta kuma-special doctors akandorohwa ma77 mastichi. But izvozvizvi life yake handioni kuti ichaita life kwayo, nekuti izvozvizvi dambudziko racho riri kuramba kupera, ari kuramba nhengo yake iri kuramba ichiita sei. Saka kana kuti ini ndiri kufunga kuti pamwe dzaiva nzira dzokuti ndigare ndichingovatumira mari ndingofila kuti muzukuru is guilty nekuda kwezvaakaita kumwana. Saka vachidaro ndaivatumira zvimari kusvika ndazosvika pakuti ndoda kuti ndizoonawo situation yemwana kuti yakamira sei. Nokuti apa tiri kungotaura handisi kumboona mwana wacho kuti utano hwake zvakafamba plus nekutoenda kumadoctors kuya kuti tinonzwa kuti kana vakamusona chii choita kuti nhengo yake irambe ichinzi haisi kupora, haisi kudai. Ndo pavakazotanga kushandura apa vakanga vakuchitaura vese nemunin'ina manje. Munin'ina asununguka nokuti aona kuti ndakutumira tumari. Saka vakutaura vese vakuti no, chiri kurwarisa mwana hazvisi zvenhingiri imhepo dzekumusha kwenyu imi dzekudzinza renyu. Saka kana muchiuya kuno zivai kuti muri kufambira nyaya dzekuchivanhu, hamuendi nemwana kuhospital nekuti mukaenda nemwana anonofa. Ndo zviri kutaurwa nematare ekuno. Saka musi wa16 April ndakazoendako kwaMutare kobva ndatambidzwa mwana panonzi paSakubva Renk. Ndobva ndaenda nemwana uya pamba pemunin'ina wangu anogara ikoko kwaMutare. Ndipo pakatanga mwana kuzotsanangura matambudziko aakanga achisanganiswa nawo, achiti akanga achiitiswa naivo vana mhamava, nekumupa mabute nekumuendesa kumadziva, vachimuti ava wemanjuzu. Iye mwana nzira dzacho yaaitotaura nayo yaaitochemedza, uchiona nezera ranga riende, uchiona nekutuka kwake maziso nekubuda dzihwa reblack mumhuno. Saka ndo zvinhu zvakazosaka kuti ndipete urongwa hwangu hwekuti saka zvechivanhu zvavanga vachitaura ina handichatevedzeri izvozvo. Ndakuchida kutoona kuti mwana anga kutodhemejwa, bheta ndiende naye kuchipatara. Saka ndakazongotakura mwana ndikatovafonera kuti imi manga makupa mwana zvinodhaka. Chinangwa chacho changa chaachipi chokuti munopa mwana zvinodhaka apa muchiti futi mwana akarepewa, muchiti mwana anga achirwara achidai. Ndichibvunza futi mwana wacho akutotaura kuti ndisati ndamboendeswa kuchipatara paine kutaura ikoko kwaMutare. Saka ndo pamwe pacho pandakatozoona kuti saka zvese zvokuti mwana akazosonwa 77 mastichi manyepo ega aingorukwa. Saka ndakazouya nemwana kupa mwana ndikaenda naye paHarare hospital apo kuseri kwemahelicopter uko ndokwandakarifewa kobva ndanotsanangura dambudziko rangu. Mwana akaongororwa zvese kubva muchest imomo, madoro akanga achipiwa nerepukesi yakanga yambotaurwa kuti mwana akarepwewa akadai, ndokuti akabuda nemaresults amupaona akazopostwa. Alright. Imimi semunhu timi makasirwa vana ava veukama, pakaitika nyaya iyi vakatiwo kudii vakoma venyu, vanen'ina venyu kana vana sekuru, vana
vana bamukuru vakati kudii panyaya yezvanga zvaitika izvi kumuzukuru? Pane matanho here akatorwa kana kuti mashoko amakataurirana imimi paukama? Pakutanga chaiwo kwekuitika kwekusungwa kwemuzukuru uyu pakatoita yatingati great enmity, kutovengana chaiko mukati medzinza, because vakawanda vakanga vasina picture yacho yechokwadi yekuti ziva kuti ndini here ndasimudza nyaya yemuzukuru kuti asungwe, kana kuti nokuti vamwe vaitosvika pakudemba konhaimi kudai musingadi kugara nevazukuru avo, dai manga mangotaura zvekuti hamuchakwanisi kugara nechi inga zvamamatoyarutsa vane vazukuru ivava zvakanaka mukaningira. Ko madarirei inga mwana panhamo paya takanga tiripo tese wani, mwana achingoratidza kuva neutano hwakanaka. Muri kuti Robert akazodzoka here kumashure uko akaningira ndichitongoti nyaya yese ina mainini venyu, kana vanga vari vana mukoma kana vari vanini, kana kuhama dzavo chaidzo vakasvika pakuti ushamisika kuti repu yazobuda apa sei, zvafamba sei, maquestion mark angakanga achingova nevanhu mukugarisana. But inini ndakanga ndanowe kuti kumukadzi hatisi kunzwanana maererano nezvaitika. Kuhama dzangu chaiko vanga vangoti wakasungisa muzukuru nemudzimai wavo, because why mukadzi akazowana simba rokuita zvose izvi iwe uripo. Saka iye zvino izvi rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe kuti vakubatsirei, makanyora pakati muri kuda kuti mubatsirwe nemagweta, rubatsiro rwamuri kuda iye zvino izvi rwakamira sei? Rwekutanga chairwo ndirwo rwokuti teiwane kuti dai muzukuru asunungurwa zvake, awana magweta anomumirira kuti asunungurwe. Then chechipiri, kana paine vanobatsira, bhozi iye mwanasikana uyu wandakatotora pamurekero ane ndataura kuti anga ajoiniswa izvo zvemanjuzi izvi. Saka pane zvimwe zvitiko zvineka kutyisa kana zvinotomboitika kuti sometimes anogona kumbokrima pakati peusiku achiti kwauya vana mai vauya vakapfeka mamaski vanga vachida kunditakura nepamusoro pemarata. Saka zvinhu zvinototyisa zvokuti hatine fungidziro yekuti zvakaitika pamukomana wekutanga zvinogona kuti Juma takavarairwa tikabvutirwa futi mwana iye. Saka zvichitoda kana vanokwanisa kubatsira kana neminamato chaiyo kana kuti ukawo pamamanhingiri ukawane vachikwanisa kuningira mwana iye achitombonamatirirwa kuti mhepo dzacho dzinenge dzichiningirwa dzitaramukewo kwaari. Alright. So far magweta ari kuti pangadiwe mari kuti vamambotaura navo, hamuna here magweta amati mambotaura navo, pangadiwe mari kuti mukomana abude? Pari zvino izvi so far handina gweta wandati ndataura naye, asi pane vanonzi vane channel iri paTikTok vanonzi vanenhingiri yakanzi Solokot. Vakatomondiperekedza kunoona mukomana iye, vakadira mota yefuel kunoona paanga achiri kumuti murefu prison. Then vakazoti vane channel ravo ravachakanda nyaya yemunhingiri muchannel, then voona kuti vanhu vangakanda here mari so that tikwanise kutsvaga gweta rinokwanisa kufambisa file rake from nhingiriro roendeswa kuhigh court. Saka paupdate yavakazopedzisira kundipa vaiti gweta rakazotaura kuti riri kuda 500. Alright. Okay. Saka tingangoti pari kuda 500 kuti nyaya iyi itangwe nayo. Saka ndo update yandakapedzisirwa kunzwa kuna mukoma avo vane yakanzi Solokot. Alright. Ndezvarini izvi? Ndakapedzisira kuvafonera musi wa20 from 15 to 20 June papa. Saka vaiti ndo update yavakandipa. Saka iye zvino izvi mwana ari kugara nani? Mwana ndini ndiri kugara naye nemuzukuru uya wandapotsanangura kuti handimeno kana ndachitsanangura chitike kuti ava amai ava vakazotaura kuti mwana pavaibvunzwa mukoti vakazotaura kuti mukuru sikana watiri kugara naye vari kuti ndiye aigezesa mwana kwenguva ingaita mwedzi nechidimbu.
vaitaura kuti ivo vanga vasingagezisi mwana aigezisa nemuzukuru. Ndiye muzukuru wandiri kugara naye izvezvi ane 13 years right now, nemwana iyeye musikana kunzi Arepa. Nekanin'ina kaiye ari mujeri umu ndinavo vese pano paHopley, nemuroora wandataura nezvake nemwana wedu firstborn, tinongogara panzvimbo imwe chete ipapo. Alright. Iye zvinezvi ukama hwenyu tombotanga kuna amai vemwana hwamira sei pari zvinezvi? Ukama hwakatopera, especially kubva pandakazonyatsova neproof yekuziva kuti nyaya yavo yakanga iri yekugadzira. Ukama hwakatozopera, kana hwekutotaura chaiko hwakabva hwatoperera ipapo. Ndinokuti kana kufonera pachina kana kuti nekuti pandakatopedzisira kutaura ndakatongoisa iri WhatsApp message kuna asisi vacho ndichivati tokumbirawo birth remwana, nokuti anoziva kuti kana mwana achienda kuchikoro anenge achidawo gwaro rake rekuzvarwa. Then havana kundipindura. Ndakanga ndavarayirira kuti vaendese birth iroro kumba kwemunin'ina wangu wandambotaura nezvake uya. Then no respond for now. Saka kune vakaningira kune vandakataurira nyaya vakazongoti riri sebirth siyanai nazvo, tichazongokubatsirai kuti munogona kuzowana kopi yebirth rake pamakombe. Alright. Tombotarisa kuti imi makaita vana vangani navadzimai venyu? Takanga tiine vana 5, 1 ndiye akushikashaya, saka vapenyu vasara 4. Vasara 4. Vari kutiwo kudii nezvikuitiko kuna mai vavo maitiro aya? Pane pakatombowanika kupatsanuka kwemhuri, kuti vamwe vakanga vasingazvioni zvakanaka, vamwe vakanga vaine kugutsikana kuti muzukuru angadai akachinya kuhanzvadzi yedu, vakanga vakanyanya kuzemberana namai. Poitawo vamwe vakanga vaine feeling yekuti mai kunogona kunge kuri kugadzira, ndo vanga vakazemberanawo nababa. Asi pari zvinezvi vane chokwadi chokuziva kuti mai vakagadzira nyaya, nekuti vanoziva language dzaitaurwa namai, kuti mai vaitaura kuti mwana akabharwa akadhemejeka, then pakuzobuda maresults ekuti hapana kana chirionekwa kuti mwana hapana kana chinobatika kuti mwana akabatwa chibharo. Saka vato question mark naamai vavo kuti kusaka zvii zvakavapinda. Alright. Imimi sababa vevana ava ndoda kubvunza kuti paupenyu hwenyu hwese apa muna mai chazoita kuti vachinje kudai so chingava chii? Mungati pane zviri kushandiswa, vakashandisirwa mushonga, kana kuti vakakanganisika nekushayikirwa nemwana? Imimi muchizvitarisa nyaya iyi, ndechipi chingange chakakonzera kuti munhu azoita zvakaita kuenda kumakuva zvinojoina manjuzu? Chii chingange chakaitika? Inini chandiri kunyanya kufungidzira inyaya yezvavakanga vagara vachitaura pakutanga kuti sisi vangu vane ushereketwa hwavanoita kwandiri. Ndichizotarisa nenzira yemafiro akaita mwana, ndinoona kuti pane ushereketwa hunodaro hwakaitwa kuinitiata kuti munhu apinde muchitendero chasisi vacho, because anga agara achichema nenhau yasisi vake. Saka ndinoona sekuti pane kubhabhatidzana kwakaitika pasatanism iyoyo. Alright. Imimi mfungwa yenyu munofunga kuti vaida kuti mwana wenyu uyu asara uya akarepwa aite sei? Uyo kunzi arepwa uyo. Pfungwa dzangu maonero andaizviita kuti handingazonyatsoziva semunhu asingazivi chitendero chacho, kuti zvokuti unozoendesa mwana mudiki akadaro nekumupa zvinodhaka, nekuti kumanjuzu kwacho kuti vavariro yacho inenge iri yokudii. Yakanga tangofungidzira zvese kuti maybe vaida kumuuraya, nekuti sei mwana akanga akukomblena achitaura kuti muchesti, musoro, maziso zvinenge zvichirwadza, ende mabuti acho vanenge vachindipa, mamwe vacho vanenge vachindimanikidza, vanenge vachiti rinenge rapinda nemuromo vanenge vachinditi medza. Saka uchitarisa nezera remwana, indotoona sokuti kwaitova kuda kutodzipa mwana. Alright. Vana tezvara venyu vari kuitorawo sei nyaya iyi?
vana tezvara hatisisina kana hurukuro pamusoro pezvakaitika. Vandinotombotaura navo ndivana sekuru, bhozi ndinana sekuru vanogara padhuze nepatinogara, ndivo vandaitopirira nyaya dzavo ende vachitoratidza kushamisika. Pakutanga vakanga vasingatozivi kuti muzukuru wavo akatobva kumusha uko atova kwaMutare. Vakatoti isusu havatotauri nesu vazukuru ivava. Saka handisingazozivi hangu paukama hwavo kuti kuhandirana here kana kuti vaitotaurawo chokwadi chavo chokuti havanga vasina communication nechi. Asi vana sekuru nambuya ava ndinototaura navo ende vakanga varipo kunhamo zvechokwadi. Ndo vamwe vacho vakanga vachitoshamisika kakuti imimi kana zvichinzi mwana uyu akarepwa akazorepwa rini, tabva kunhamo here kana kuti tisati taenda kunhamo? Because kana muchiti tisati taenda kunhamo nematambiro aiita mwana nevamwe vana paya tingadai tisinawo kuona kana kuti pamwe tingadai takaona kana mwana achirwara kana kuti. Saka ndivo vamwe vehukama hwavo vanotoshamisika nezvakaitika izvozvo. Alright, tichinopedzisa chirongwa chino ichi, mubvunzo wangu kwamuri ndewokuti imimi nana Tezvara muchaita sei, mune matanho api amuri kufunga kuti mutore kana kuti ade kutorwa, uyezve imimiwo matanho amuda kuti atorwe kuna mai vemwana wenyu muchiri kuvada here kana kuti muruda kuti mutore matanho ekuti mugure ukama hwavo nevana vavo? Zvakamira sei? Zviri zvoukama hwangu nemudzimai hapachina zvapo, nekuti zvinhu zvakatoitika izvozvo zvinodzimba kudarika kumwe kudzimba kwatingataura kungarambanisa vanhu. Nekuti zvinhu zvakasiya vaita zvinorwadza. Haungonyutsi nyaya inopinza munhu 15 years mujeri upenyu. Kuna ana Tezvara uku pameno tichazoona nekufamba kwenguva, nekuti izvozvi ndichiri kumboda kumhanyisa urongwa hwekuti zvokutozvinyaradza nenyaya yechimufana chiya, nekuti hatina kuzowana kana mukana wekuita nyaradzo. Saka ndakazongobatsirwawo neveukama kuti tingomutsvagirawo kaTombstone tomuisira muna August, mwana wekuti akatizwa naamai pamwe anga asati atoputika kana pasi ovhuchi pachitendero kana pachivanhu chaipo. Hazvibvumirwi kuti wototi matoiga mwana nhasi makutoti warawara musha otoonekwa rato dongo. Saka tine kukakuzvinyaradza kwatinoda kuita. Ndofunga dzimwe nyaya dzakawanda dzekuti kunana Tezvara ndichadire, pamwe ndichazozvitsvakawo kana ndambozvinyaradza. Asi pari zvino izvi chero tikamboramba takanyaradzana kudai so zvinenge kwandiri zvinotova right, nekuti kuda kuti ndivadeni handizivi zvavanofunga nehama yavo. Alright. Vanenge vachida kukubatai kuti mubatsirane panyaya iyi, vanokubatai panhamba dzipi mukoma wangu? Nhamba dzangu vanoda kundibata ndidzo dzimwe dzacho dzandakaposta paCrime Watch dzinoti 0774 727 649. Zita zita richiti Joseph Tanamai. Alright. Joseph Tanamai. Joseph Tanamai. Ndo zita riri paEcocash here? Hello? Ndo zita riri paEcocash? Ndo zita riri paEcocash, ndo zita riri pachitupa wangu. Alright. Zviripo here zvandisina kukubvunzai zvamunoda kuti muri yeZimbabwe izive pamusoro penyaya iyi tichipedza? Ndinoona sokuti tataura apa kana paine zvimwe handifungi. Ndinoona sokuti tataura kuda kana iyo mhuri yeZimbabwe kana ikazoda hayo kubvunzawo imwe mibvunzo, because pane vakawanda vanga vachimbofona vachibvunzawo. Alright. Tinodzidzei panyaya iyi mukoma wangu? Apa pachidzidzo chandiri kuona ndechekuti tofanira kungozivisana kuti chokwadi hushereketwa huriko, ende mumajeri umu shuwa munogona kuva nevamwe vanhu vanogona kunge vasinawo mhosva yavakapara, asi wotopinzwa mujeri through mweya yetsvina, through mweya yevanhu vanongotanga kujoina zvinhu zvavasingazivi kuti zvakabva nekupi.
fanika tichakatarisa nyaya yemuzukuru yeyi yakaitika muzukuru kuti mwana watakatarisira kuti achapfuurirawo mberi akati form 5 yake form 6 yake izvozvo maresults akazosara obuda atova mujeri. Alright, ari kunzi akabuda nemangani? Hatisati hapana tatowana mukana wekuenda pazaka hai pacho paidzidza kuti anoona kuti akazobudawo nezvingani matambudziko taakutongoti takadai tikawanawo patawana tomhanya toenda tonomuonawo mujeri macho todai. Saka apawo kararamo kacho kanenge kakangorema-remawo. Alright, pane veukama hapana atambo munomuona here, uyezve mashoko ake kwamuri semhuri ari kutiwo kudii? Veukama vazhinji zvavo vakudzokedzana vachiningira kuturu kutenderera kwaita nyaya idzi, nokuti nyaya haina kutanga kutenderera pacrime watch apo ka yaya ne 2 months ichitenderera mumaningiro akasiyana siyana. Alright, okay. Aiwa, tinotenda mukoma Joseph Tanamai nekuda kwenyaya yenyu. Hopefully mhuri yeZimbabwe ichakwanisa kuisawo ruoko panyaya yekuti vakwanise kukubatsirai uyezve kubatsira mukoma ava muzukuru wenyu ari mujere pamwe chete nemwana. Mazvinzwa kamhuri yeZimbabwe vanoda kubatsira mukoma ava pangaya pemunamato vanokwanisa kuti vabatsire nyaya iyi, vanoona uyezve vanokwanisa kuofa yatingati counseling yetrauma yakasangana naye nemwana. Makasununguka zvakare kuvabata panhamba dzatiri kuradzai pascreen kuitira kuti vawane kuti mwana wenyu abatsirwe. Nekuti tinoziva kuti zvimwe izvi zvinhu izvi zvinokonzerwa nekunge munhu aite yatingati trauma, one yekurasikirwa nemwana, uyezve trauma yekuti pasanganikwa nezvakasikanikawa nazvo izvi zvinogona kukanganisa munhu. Vazhinji vanokurudzira kuti kana munhu achinge afirwa anofanira kuwana yatingati counseling kana kuti masocial worker anoenda padhuze naye vokwanisa kumubatsira. Saka kana muripo munokwanisa kubatsira muri on pro bono, makasununguka kuvabata kuti vakwanise kuwana rubatsiro urwu kumwana pamwe chete nekumukomana uyu. Aiwa, tinokutendai mukoma nekutaura nesu, uyezve ticharamba tichitaura nemi kana varipo vanenge vakubatsirai, kana vanenge vachida mune zvamunenge muda kubvunza, makasununguka kutibata panhamba idzodzidzi kuitira kuti tirambe tichiona kuti nyaya iyi tichange tichiteerera kusvika kumagumo. Nana mukoma Solo ndinotenda. Mukoma Solo ndinovaona kazhinji paTikTok vachibatsira vachitaura nyaya dzakawanda uyezve dzinenge dzichiita kumatare. Tinoda kutendai ngoyama nesu mukoma. Tineso tinotenda. Thank you. Alright. That was mukoma Joseph Tanamai vanga vachitaura nesu pamusoro penyaya yakaitika mwana wavo pamwe chete nekumuzukuru. Saka tiri kuti kwamuri muri Zimbabwe, sunukai kuvabata panhamba dzatiri kuscrolla pascreen kuti vakwanise kubatsira muzukuru wavo uyezve nekubatsira mwana wavo. I believe personally kuti this is trauma yakasanganikwa nemwana. Imagine kuti unenge uchifoswa kunzi utaure zvinhu zvisina kuitika. We know kuti kids are innocent, and then wozofoswa kuzunge uchipiwa madoro nekuitiswa zvinhu zvechivanhu. There must be justice that must be done, uyezve there must be counseling inofanira kupiwa mwana kuitira kuti akwanise kukanganwa zvinhu izvi, nekuti anozotanga kuita hallucinations and all this kind of stuff. But we also know kuti there are spiritual things that can also be helped. Kana aripo anokwanisa kuvabatsira, please sunukai kubata muri panhamba dziri pascreen. Ndatenda ndino JC Jethro Kenan Mutero, mwana muzukuru wavadyegora. Ndiri kuno kuGokwe ndichiti sarai, uyezve share video iyi nekulaika kuitira kuti ifambe itenderere kunzvimbo dzakasiyana siyana, uyezve nemiwo makasununguka kuisawo ruoko rwenyu panyaya iyi. Ndatenda.